Masquera say Mure Zimbabwe, welcome to our channels and confessions and deep secrets. Kana katika kutanga kukuya panino channel, please don't forget to subscribe. Kana uchungua garoga subscribe, but don't forget to comment and share this video. Nasi Mure Zimbabwe takigira nyaya kupisa nyaya kunetsa. Nyaya yabuditswa Mure Zimbabwe ne supporters ZANU-PF ndofunga munoziya kuti tinozotsvaga nyaya dzacho zvikatadziwana pane ma-leaked audios atakuvigirai atanawo nhasi ZANU-PF supporters achitaura about election victory yavakaita, vakataura zvakare about bongozozo riri kuitika mubato reCitizens Coalition for Change zviri kunzi aiwa ZANU-PF haife yakabva pachigaro, ZANU-PF ichatonga kusvika madhongi amera nyanga Mure Zimbabwe. So tongokunzwisai audio yatakuigirai Mure Zimbabwe, mwamadza zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. Basi wakangozvinetsa, hauchazivi zvekuita iwe manyoka emabhunu, unopenga. Wakamboti musi wa31 chinotochaya kana ropa richitodeuka, ngaritodeuka. Musi wa31 ndobva waona mustriti mauya 14 ndobva zvadhakwa, iwe ndobva waramba wakavanda mwena, ndobva mambonyeperana, wambonyeperwa naMudharageza kuti toda kuita impeachment. Zvadhakwa makuti vanhu vatengwa namastendi, vanhu vazodii. Musi wa31 anotoenda chete, hatombokoni. Musi wa31 wakona, 2 weeks anotoenda chete, hambokoni. 2 weeks dzadarika, wakutaura zvegore futi mani. Gore riya richapera, pedzisiro wakutaura zve5 years, pedzisiro watova mu2030 matiri. Saka dzikama kutaura kana kunyarara zvakangofanana because hapana zvamunokwanisa kuita. System yeZANU-PF is well oiled than what you think. ZANU-PF is bigger than individuals. Pana zvaunofa wakaita iwe manyoka, tangoramba uchita noise yako yokusvika kare. Vamunangagwa ndivo president vedu. Congratulations team ZANU-PF on winning the Glenview South by-election. That's a testament to a major shift in terms of urban voter trend. Things are changing. Vanhu vakuona kuti ZANU-PF is the party of choice. ZANU-PF is the people's party. Thank you our president Dr. Emmerson Dambudzo Mnangagwa. Ndimi muri kuita kuti vanhu vaone kuti aiwa musangano unoita zvido zvevanhu. Vanhu vava kuvhotera musangano weZANU-PF kuma-urban. Zvanga zvava nemakore angadarika 20 zvisingaitiki. Well done Shumba Murambwe. It resonates well nemantra yenyu 2030 and mantra yenyu of leaving no one and no place behind. Well done team ZANU-PF, well done Glenview South, well done Comrade Chairman Masimire Mbugam and the entire Harare provincial leadership, DCCs, ne utungamiriri wese district, kuma branch eku Glenview South. You did very well. Thank you very much. Honorable Tsitsi, well done. Welcome to the 10th Parliament. Boramberi, ma Honorable Manyama. Team ZANU-PF will continue winning. Another plus for ZANU-PF in the Augusta House. Welcome, Honorable Tsitsi. Boramberi, 2030 tinosvika na baba Mnangagwa, vana manyoka vachingokura. ZANU-PF is unstoppable. President Mnangagwa is unstoppable. Resolution number 1 is unstoppable. Shit Geza, shit manyoka emabhunu, shit Barrister Jojo, shit Matsotsose. Basi wakangozvinetsa, hauchazivi zvekuita iwe manyoka emabhunu, unopenga. Wakamboti musi wa31 good morning team murisei aiwa tine mufaro muzhinji nekuda kweresounding victory yatakaona ichipostiwa neZANU-PF paby election reku Glenview South. Tinoda kutenda Boss Tungwas, advisor wemukuru wenyika, maadvisor manyama, aiwa yo hands on approach, aiwa huchi baba, aiwa Boss Tungwas, bora mberi. Tiri kuzviona basa muri kuita, and that hands on approach chaspaisa chinhu chamudhara. We need to appreciate that. We need to appreciate you. You are doing quite well. Rambai makadero pese panzi pane election. Please, Boss Tungwas,
ivai paground sezvamakaita paGlenview South. Aiwa, makabetsera timu. Vanhu vanoona kubata kwapresident, nokuti president ndo vakabata tochi vakabata tochi, isu tose nemi tichitevera. So thank you very much boss Tungwazi, rambai makadero, makaita basa rakakura. Leadership yeHarare once again, Honorable Masimirembwa, thank you. Team ZANU-PF, thank you. Ngatirambei takabatana. ZANU-PF is for us all. Haisarudzi munhu. Tose tinoda kuti donzvo rababa vedu vaMnangagwa rionekere. Thank you very much. Thank you very much. Munhu wese akaita basa kusvika kusero, kusvika kuna sero chairman chaiyo. Tinoziva kuti makaita basa rakakura kuti chinhu ichochi chibude zvakanaka. Vana Zakeyo vakambozama kudhikambena musangano, vachitenderera vachiita zvisina basa mukati meGlenview South, asi musangano wakazviramba. Uyo weopposition kutomboedza kuwinisa vanhu marevive, aiwa hazvina kubatsira. Vanhu vakati hatiite zvemarevive, tinoita zvinobatika. Solar project che paGlenview South, zvibhorani che paGlenview South. Vanhu vakaona kuti ndiyo sustainable development, they chose ZANU-PF, they chose President Mnangagwa, they chose Honorable Tsitsi nekuda kwezvinobatika zvavakaona zvichiitwa paground. That's the ZANU-PF we want. We need to be on the ground. Regai ndidzokorore zvakare Honorable Tsitsi, makorokoto makuru, boss Tungwazi, shamu yageza, chitrobo chewaya. Geza akapinda mumwena kuti ati mawo veterans kudi ama veterans dzimba dzauya, kuti ati mawo veterans chichi ama bhasikoro che. Ndiani muovheta angaramba basa rakanaka kudero achiriona richiitiwa. Aiwa, ZANU-PF huchi baba. Thank you very much. Tinoramba tichitenda nebasa rakanaka rinoitwa nemusangano weZANU-PF towards Vision 2030 parushinga. Thank you very much. Team Rushinga makaita basa rakanaka, takawina futi by election rakansela ranga riri ipapo. We won resoundingly over 92% for team ZANU-PF. Well done, well done. Bora mberi ZANU-PF kuwina mugariro. Shit Geza, shit nyoka yemabhuno, shit matsotsosi. Azimangwele mapenzi jeje. Tsala kwenda ku 2023 election kune mungaenzanza ati free berichara hanzi akateya zvikrimba zvebarisa semakomo vese. Akachiteya zvikrimba zvebarizao zana yavaenda this time. Varowa vakuti tabirwa. Apa vaipreza sei papa wazoti mumwe akauya achitaura kuti this time ZANU yakandwa pasi. The strategy ambiguity yachamisa bereka mwana. Ene zvakufamba vachiti ZANU-PF ndiyo yakaita kuimposta vanhu vayo mutriple C, asi kwaivhetwa naye chamisa the number one change champion. Akavheta akati vesa vanhu vayo. Ende zviri kunzi vamwe vana vaivatorera mari, zviri kunzi vaivatorera mari achivaisa imo maso vakunzi veZANU. Saka chamisa muZANU kando zvazvora chamisa ndiyo wedu ndiyo kuZANU according to team rekuopposition rekechikoubhana pano pasocial media. Tapedza izvo zvakakwanzi Geza revolution. Kwabva kwaya mumwe aiti ndine madroni ndine zvikirimbani. Ndine kamwe yanyika yese madroni. Akaenda nekupe blazo ya dzimwe ravenda. Mwari ngave nevaZimbabwe zakawanda. Ari kupe blazo yemadroni. Zvakatokuona ini. Ezvihopo ari kutimburana nachamisa. Zvakatadza kugovana mari yemadhona zvaakutimburana pasocial media. Hazvisi kuonana mumwe akabhuroka mumwe. Muchatijoina vese kuZANU-PF asi kumbotora nguva. We are getting there now kuti vese muye kuZANU-PF mutijoina. Kuti ukaona munhu anoteera opposition politics dzemuZimbabwe kana ari baba kana ari murume wako kamuudza kuti awana kukwana. Baba ende kune vamwe kuZANU-PF zvitori bheta kuenda kune vamwe ndokune varume chaiwo. Unoti vanhu vanopopotera kuti munhu apewa pekugara unzi ungasoka kawapewa pekugara yasina pekugara. Voti vanhu ivavo because the government project, government is being run by ZANU-PF. Saka imhosva iyoyo kuti munhu apindewo paprogram yeZANU-PF kunzi benefita munda, benefita pekugara unzi avafanwa kutora ndozvinoratidza kuti ndikumira nevanhu.
opposition yemuzimbabwe mashura cheo vasana bhora mashura akadaro apa yakakanda vana vezimbabwe pasi pebhazi tsvakira chakatokumbira masango echida sapoti nhasi vakuona maeffects avo ese paground obva vadzizana obva yes hazana bhora zvituta zvakadaro zvituta we will remain ZANU-PF, we remain resolute no matter maspread propaganda dzakawanda sei. ZANU-PF ndio bato chete ratinoziva riri muzimbabwe, one rinoita walk the talk, rakakwanisa kutaura kuti independence chaicho yakutora minda kuisa mumaindustry maoko emavana vatema vama kuti zvikananda nhasi. That is proper definition of independence. Your proper definition of independence. Saka we will remain supporting those principles of ZANU-PF dzekuti aiwa nyika inovakwa nevene vayo. We are not going to be fooled kunzi Tagwirei being on a strategic position of supplying fuel throughout Zimbabwe, corruption. Atife takasapota nonsense izvozvo. Atife takasapota izvozvo. Atife, and we are not going all to benefit from so that we all be in strategic position of our country. As far as Atila self-hatred, we stand by Tagwirei, we stand by those black investors who are with somebody kuti itenderere. Iwewe unenge uchingoti worry chete worry because you are failing to do what Tagwirei have done. We stood by Tagwirei, come rain, come thunder, tichisupport ZANU-PF, tichienda takaenda. Zvenyu zvekuti munokanda nyika yapasi pebhazi mozoti manipulate, it's not gonna work. It's not gonna work. We are unashamedly ZANU-PF supporters. Tinosupporta ZANU-PF kunaye kutonhore kana wasvotwa wobva warutsa kuti tikusupportere ZANU-PF. That is one of our ethics of democracy. Inotipa inonzi freedom of affiliation. Our constitutional democracy inotibvumidza kusupporta party yatinoda, bato ratinoda. Wherever we are, we stand with ZANU-PF. Hatina zvekuitiswa isusu. Hanzi ndatozonzwa mumwe achiti hanzi munoti weekneo chigananda. Ostalos arikufamba neGD6 akasenza kupi. Hanzi ngatimbotaura emafanzi Ostalos ekutenga GD6 kuti akawana kupi. Muchasvinura chete vanhu vakachitukana vega vakomana vanozviti opposition munonzi mastreets umu. Ndikati vachasvinura, asi Ostalos akadhiraivha GD6 hazvina basa, asi anonzi ane musikana wenyandoro uyu Bridget akati ndoda stendi ndivake pekugara ubhanzi aiwa watengesa musa. Onoziva mukomana wamadrone akati achipinda hameno airport yaaipinda zvikati zvine zviri kurema izvi. Ndikati madrone ayapinda muZimbabwe chirudzi nekuti isusu vesecurity yekuhondo tikati apinda chirudzi madrone aya apinda nepapi ameno kwaanga ari zvakanga akatakura mazibhega aya mazisutukesi aya ndeyekuisa maspika ka ndeyekuisa maspika evanhu vanoimba maspika ana wingi D. Aiwa Chamisa Hopwera haasati amuziya. Hopwera anomupfugamisa Chamisa zvekuti Chamisa hondo yakatanga naHopwero ka aiite zvekuti dai asina kutombomubloka zvake, ainkareji Chamisa dai asina kutombomubloka. Hopwero haaiti. Bvunza isusu maZANU-PF tokutaura kuti Hopwero haaiti. Hopwero haaiti zvimwe zvinhu zvaanotaura ka zvinoda vanhu vakasimba kutomubloka kwaakaita Chamisa akaita mistake zvokuti akatongomusiya akadaro. Hau zvese zvavakaita zvese zvavakaita tiri zvinobuda pachena zvese. Ende Hopwero anomupfugamisa Chamisa. Chamisa aita mudiki una Hopwero. Hopwero anoda ndunta dzakaita sesu kuZANU-PF taimuchepesa chete. Zvino ava ana Chamisa ava last year amai Ashley mukadzi waChamisa akati ruvengo rina Hopwero nemurume wangu handizive kuti nderwei. Zvinabva kutombloka zvako. Chamisa hondo yahuipedze nekwawakaenda nekwauri kuwana mari nedzawakavhara dzese nemagirlfriend ako yese mira uone
patinosvika munana June, July, October uko tinenge taakuziya zvinhu zvese nehouse number yepamba nekune magirlfriend ako nekuwakambondorara nafadzai tinenge taakuzviziva.